Kama mapoto wangu sekwe mkwasha mapoto wangu chizi yani. Bamkuru. Mai. Makasih mere mai. Tribo. Tutenda. Variseko pamusha. Variseko bakwenyu. Aiwa, watsvini zvawo, watsvini. Ndikuitire sadza nditi. Okay. Musawanze zvenyu mvura, musawanze sadza rachoni. Muri serious here? Ndatobva kudya mai manje apa, musawanze zvenyu. Alright. Okay. Iri kunaya here mvura kuno? Hakuna mvura apa. Zvakaoma gore rino. Zvakaoma. Rega ndudze Happiness kuti anditengere muriwo panzapa. Okay mama, okay. Ndiri kudzoka manje. Okay. Ndatoisa mvura shoma, wakuzamvura tushoma shoma. Mvura tushoma shoma tutu. Kana. Zviita. Mapoto wangu sekwe mkwasha mapoto wangu chima. Bamkuru naye gay hapa. Asi mama mati bamkuru wabike. Antina kudari. Lemon basi. Nema mapoto wangu. Mbrenge kutuyenge kutufashaira hivi. Basi stova ile kunaitwa hivi. Ya bamkuru naye. Bamkuru. Asi kama bazina chikafu. Akati ngise show. Mama kwa dawa. Tuna yana sisi. Mama yangu game over. Mwenye uwanja wake